Zvinokonzerese kuzatamba neshamwari yese yeseka yawasangana nayo zuva rimwe motanga kumwa doro mobva madhakwa mangwani wakatotarisira kuti unoidawo yako. Anova makobvu nematete anokutevera, anoda uchomiwe hwahwanguva nenguva kani. Iwe wechimani meneja basa rako rekushanda riziri rekudhakwawo. Asi iyeye mutengere doro anokufarira. Zuva reusingatengi doro anochema chema. Mutengere doro. Zuva reusingamutengeri doro anochema chema. Mutengere doro. Zuva reusingamutengeri doro anokuvinga kumba. Mutengere doro. Mutengere uyo. Ona, mutengere doro. Mutengere uyo. Zuva reusingamutengeri anokutsvaga nekumba kwako. Usahwira wemare wekumwidzana doro hauna kunaka. Chazochema wotadza kumutengera wotokufungira hura, wotokubvunza kuti unozviita wakangwara. Asi nekuti wakamutengerawo hwahwa uyo kuti afarewo, zuva reunoti haumutengeri utori pamahwani. Usahwira wedoro vana baba regedzaiwo. Usahwira wehwahwa vana mai regedzaiwo. Usahwira wekudhakwa vana mbuya regedzaiwo. Usahwira wekumwa doro vana bhudhi regedzaiwo. Shandai nebasa rekushandawo zvakanaka. Munamate Mwari, mumukumbire akuonetsei nzira mugofamba muende mberi. Ipapo washow you step.